Mstela Jesu, haleluya. Nguo ya ngoga miraya shika. Mstela Jesu, haleluya. Nguo ya ngoga miraya shika. Nguo ya ngoga miraya shika. Jesu wabula kutaula newe. Mwali wabula kuadresa zimwe zvinhu muupenyu wako. Mwali wane nyaya dzako dzavabula kuita manheru wanu. Kana uchifarira Jehovha daidzira haleluya mukuru. Pane vasana vari kumashure uko ndatidaidzira haleluya mukuru. Amen and amen. Manheru wanu ine mushumiri akasarudzika. A fire-powered woman who has come all the way from Chirezi to come and preach to us, to come and touch and let the Lord touch someone's life. Every time that I've heard her preach, my life has been changed. Nirikutenda kuti zvavataparidza zvakare ini ndichashandurwa. Nirikutenda kuti pane mumwe munhu achashandurwa manheru wanu. Nokuti ndiri kuziva kuti vauya negreat anointing. Mudzimai wandiri kudaidza pano is a chaplain, and her name is Chaplain Piri. Please come on. Hallelujah!
kusondo ndoba ndinofarira. Uzari parutipa kuti kuina msikufara amai kwase. Manerano regaiti kwazise Biskopos Katakwa na amai in her absence. Muzita la Jesu, amen. Varanda vamwari vose vari pano muzita la Jesu, amen. Mavhidhiko macheameni mahonorable vakabva kuvoterwa vose vari pakati pedu muzita la Jesu, amen. Newewo zvikwazise kuti ndakakosha pamberi paMwari. Aibata bhaibheri rako wakamira kudaro. Ndava manerano chatoherereka. Hatina kana chokumirira. Yes. Ndibatire bhaibheri. Uende kuna madzimambo wakutanga. Naye weduwe. Pari kupisa pandakamira. Pakabva vamwe baba vaipisa. Madzimambo wakutanga chapter 18. Ndoda akapasa Shona. Auya anyatsondiverengera. Chop chop. Vunzari pakuti pakuti comrade hamuna bhaibheri muchaverenga papi? Zvondishamisa kuona soja richienda kuhondo risina futi. Ndatuka here. Madzimambo wakutanga pachapter 18 handei kubva pavhesi ya 16. Amai fambai. Madzimambo ekutanga chapter 18 kubva pavhesi ya 16. Yeah. Naizvozvo Obhedhia akaenda kuna Ahabhi akamuudza. Ahabhi akandosangana naEriya. Ita Eriya. Zvino Ahabhi wakati achiona Eriya. Ahabhi akati kwaari, yes. Ziwe here iwe mutambudzi waIsraeri. Achingoona munhu akati ndiwe here mutambudzi waIsraeri. Munhu kana aona munhu ane zvaanofunga. Newe uchindiona izvozvo une zvauri kutofunga. Uri kuvheta hembe yangu uchizuma uchiita se ndaprofita itaameni sataragweka. Ndobva ati ndiwe here mutambudzi waIsraeri. Iye akati, ini handina kutambudza Israeri. Handina kumbotambudza Israeri. Asi ndiwe neimba yababa wako. Ati ndiwe neimba yababa wako. Nokuti makasiya mirayiro yaJehovha mukatevera waBhaari. Naizvozvo zvinochituma vanhu vaunganidze vaIsraeri vose pagomo reKameri. Eriya akuda kuprova. Halo. Akuda kudii? Kuti haasiye mutambudzi waIsraeri. Navaprofita vaBhaari. Zvikanzi unganidzai vaprofita vaBhaari. Vana 450. Ndo 450 naika. Yep. Navaprofita vamatanda okunamata nawo. Vana 400. Vanodya patafura yaIzabheri. Naizvozvo Ahabhi akatuma vanhu kuvana vaIsraeri vose. Akaunganidza vaprofita pagomo reKameri. Zvino Eriya akaswedera kuvanhu vose akati, mucharamba muchifunga mifungo miviri kusvikira riniko? Vanhu vose vaungana, Dynamos neHighlanders zvaungana. Ndobva Eriya asimuka akati mucharamba muine mifungo miviri kusvika rini? Kana Jehovha ari Mwari, mumutevere. Kana ari Bhaari ari Mwari, mumutevere. Batari parutivi pakuti comrade manerano muri kuenda maane choice. Batari parutivi pakuti comrade taramba dhimoni nechihure rinongoda vose chera ane dhora. Ita ameni Satana apoekana. Asi vanhu havana kupindura shoko rimwe. Nokuti vanga vari vanhu vane mixed feelings. Hapana akapindura shoko. Ipapo Eriya akati kuvanhu, ini iyeni ndoga ndini ndasara kuvaprofita vaJehovha, asi vaprofita vaBhaari vanosvika varume vana 450. Inzwa manje. Ari kuti ini Eriya ndiri wani
na Jesu wangu wechitu tisu togata Sara but weko bari 450 rometi dzako book naizvozvo ngavatipe nzombe mbiri zvikanzi tinoda mombe 2 iwe wazvitsaurire nzombe imwe iwe wotora yavo waiguranye waiise pamusoro pehuni asi warege kuisa moto pasi payo neniwo ndichagadzira imwe nzombe ndichiisa pamusoro pehuni asi ndisingaisi moto pasi payo. Zvino imi mudane zita raMwari wenyu. Imi vekopari maisa aritari yenyu, maisa chipiriso chenyu, musaisa mvura, musadana moto. Tinoda kuona vanoburutsa moto. Wind and Fire Conference. Vatari vati pakoti comrade moto unofanirwa kuburuka. Huku ini ndidanewo zita raJehovha. Ini ndodana ore vangu Jehovha. Mwari unopindura nemoto. Mwari anopindura nemoto. Ngawe Mwari. Vanhu vose vakapindura vakati zvarehwa zvakanaka. Ipapo Eria akati kuvaprofita vaBhaari, chizvitsaurirai nzombe imwe mutange kuigadzira. Akati ndichitangai nokuti muri vazhinji ndava makawanda. Mudane zita raMwari wenyu asi murege kuisa moto pasi payo. Ivo vakatora nzombe yavakanga vapiwa vakaigadzira vakadana zita raBhaari kubva mangwanani kusvikira masikati makuru vachiti Bhaari tinzwe. Asi kwakanga kusinenzwi kana kupindura. Vakapoteredza atari yakanga yavakwa vachipembera. Zvino panguva yamasikati makuru Eria akavaseka akati, danidzirai kwazvo nokuti Mwari zvimwe uri pakufunga, zvimwe waenda kumwe, zvimwe wafamba rwendo, kana zvimwe umwete hake unofanira kumutswa. Ipapo wakadanidzira kwazvo wakazvicheka netsika dzavo neminondo namapfumo kusvikira ropa richidzutuka kwavari. Masikati makuru akati apfuura wakaprofita kusvikira panguva yokubayira chipo chamadekwana. Asi kwakanga kusinenzwi kana unopindura kana wakanga achiteerera. Ipapo Eria akati kuvanhu vose, swererai kwandiri. Waona kuti zuva ranyura hapana chaburuka. Eria akati sondera ng'ari. Zvino akagadzira atari yaJehovha yakanga yaputswa. Eria akatora mabwe ane 12 akaenzana namarudzi avana vaJakobho. Iye wakanga audzwa naJehovha zvichinzi zita rako richanzi Israeri. Akawaka atari namabwe iwayo nezita raJehovha. Akachera goronga rakakomba atari, rakanga rakaenzana napangagadzwa zviyero 2 zvezviyo. Akaronga huni, akaguranya nzombe akaisa pamusoro pehuni. Akati, chizadzai zvirongo 4 nemvura. Muidire pamusoro pechipiriso chinopiswa napamusoro pehuni. Akati, itai izvozvo rwechipiri. Wakazviita rwechipiri. Akati, itai izvozvo rwechitatu. Wakazviita rwechitatu. Yes, please. Mvura ikaerera ikapoteredza atari. Akazadza negorongawo nemvura. Nenguva yokubayira chipo chemadekwana muprofita Eria akaswedera akati, imi Jehovha Mwari waAbhurahama nowaIsaka nowaIsraeri. Verse 38. Ipapo moto waJehovha wakaburuka ukapedza chipiriso chinopiswa nehuni namabwe neguruwa ukanyancha mvura yakanga iri mugoronga. Vanhu vazoona ndokuti chii 39. Vanhu vose vakati vachizviona vakawira pasi zviso zvavo vakati, Jehovha ndiye Mwari, Jehovha ndiye Mwari. Omberera yamai ana mavoko. Timoti yakatiparidze naye. Ndakati ndichibvunzawo
kuti theme yemsangano inoti kudini zvikanzi outer fire versus hellfire. Hello? Pandakangonzwa kuti versus ndakabva ndatowana maridzo. Ndawa ukanzwa pachinzi chemhuru secondary school versus kumbonzvanda secondary school. Zvakutoreva kuti pane mutambo. Ende mutambo wacho hausi right. Ndawa versus the dictionary rinoti zvinoreva kuti against. Ita ameni satana boy kan. Zoreva kuti against. Saka pakanzi hellfire, outer fire versus hellfire. Ndakangoda kubata rinonzi versus. Ndokuona kuti pakangonzi versus panoreva kuti pachaitwa makwikwi akaipa. Uye mumwe nemumwe ari kutarisira kuwina. Bata ari parutivi pako. Uti muriwo kwani? Akudavira here? Akudavira here? Akudavira here? Ndozvakaita Eria navaprofita vaBhaari. Achitanga kutaura vanhu vakaramba vakadii? Hello? Musangano wobva wanzi the wind and the fire. Ndobva ndaona kuti pane connection pakati pemhepo nemoto. Reza kana moto ukapfuta kana uchida kunyazorowa faster, mhepo inofanirwa kufuridza. Saka manerano kune mhepo inofanirwa kufamba. Ifuridze moto. Speed yemoto ifambe. Uzari parutivi pako kuti kune mhepo iri kufanirwa kufamba. Imuno makanyarara munoita sign here ndakabva ku Reformed Church ndo sign. Ita mhepo inofanirwa kufamba. VaKristu pane watiri against naye. Hello? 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 Kutororwa kwawakaita ikoko kune atori versus newe. Ndava kune umwe musikana angadai akarorwa nemurume wako panzvimbo yako. Saka ukanzwisisa kuti pane wandiri versus naye, unogara mumba macho uchiziva kuti ndine sabu. Ita ameni satana aboyekani. Pose pawakagara ziva kuti une sabu. Tarisa mai vari parutivi pako kashatiro kawakaita. We are wonderfully and fearfully made. But parias chaipo mai avane dambudzikwa. Vamwe tukumbo tutetete. Vamwe kunoko hakuna chinhu. Vamwe vakakura kumberi. Vamwe guma rakadai. But pane murume akaita favor. Ndokutuma vamwe baba vakanaka kukudarika. Saka kana uri mumba mako iwewe, ziva kuti pane ane against newe. Pane ane ginza newe. Kati manerano toda kumudza kuti wakairasa. Ndakatopinda mumba. Ndine mama here pano. Ndatuke. Ndikone vamwe vakudzikisa hembe vamwe varitosa makumba avo. Saka ndoda kufamba nemusoro unoti usadzima. Usadzima. Ndichikura pane umwe rwiyo rwandakanzwa ari kusirwe chechi. Rwaimbwa nomwe muchinja. Rwainzi rudo mato runotokudzirwa namai. Rudo mato runotokudzirwa namai. Moti zvamarorwa imi hamuchagezai. Moti zvamawanikwa imi hamuchagezai. Chokwadi munoziva mumba umo makatemba mai. Chokwadi munoziva mumba umo mahamaikamira. Makatemba, usiwa makatemba. Makatemba. Manerano pamusangano uno. Pane watinofanirwa kusiya wakatemba. Pane watinofanirwa kusiya wakatemba. Itameni satana boyekani. Hazvina basa kuti akanditangira kupinda chechi. Nyaya haisi yekuti akatanga kupinda sondo. Chingodedzera kuti makatemba, musara makatemba, makatemba. Hazvina basa kuti akakutangira kushanda. Kana moto waMwari waburuka, unoita kuti uovateke. Ita ameni satana boyekani.
kuisa maindicata ekuti ndakutevera vaimbenge vakandisiya vaya ndava ndazadzwa namweya nekuti moto unounza power, moto unounza energy. Kana foni yadzima ndinonoisa papower bank, manera ano power bank yamweya mutana iripo, connecta utevere. Usadzima iwe. Saka chero ukaroorwa usazorora. Kuti ndatororwa kuzwi ndienda kuti vachandise pine vana ivava. Unorambwa nenhamba yevana vako. Usadzima rudo rwemumba kuchidzira. Haikona kungoimbira murume mahimu kubva zuva richinyura kubva risvika ruda. Apa murume wacho hasati atendeuka. Muna mvura zuva redu muna mhipi usadzima rudo rwemumba mako kuchidzira. Ndatuka here atmosphere yemumba ngaimboonekawo kuti mumba mana akatakwa nesu ndo munogona kurira izvozvo. But iwe kana murume wako asati atendeuka ita atmosphere yetu ihwikwe kuti ndiye baba namai vari kudanana. Take my hand and walk with me. Na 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 na. Kondatuke tiri kungobetsera madzimai auya paconference. TV inomboonekwawo bhora kwete kuswerera ichingorusiswa vanhu. In the name of Jesus. Murume achingoona marusirwa mangwanani kusvika zuva vana vavaomberai ndifambe, vana vavaomberai ndifambe. Usadzima. Scripture inoti moto wepaaritari ngaurambe uchibaka. Muprista ngaabvise dota arambe achikuchidzira. Chinhu chose chaunoita muupenyu chinoda kukuchidzirwa. Do not relax and say ndatopfudza zvapera. Kudzidza chaiko kunoda kuwedzera. Rambire ndiri standard 6 yakare. Standard 6. Unouya ukatongwa nemwana mudiki ukaita hasha. Practical Christian life. Empower yourself. Indakazviona ini kujero. Kwakuizvo zvipfana zvinonzi zvemadigrees. Wanikwenda kutochisaluta apa ini ndana makumi emakore ndiripo. Tikati Yesu. Zvandava kutotongwa nevana. Straight kuenda kuuniversity. Pandadzoka iye zvino izvi munhu akandikwazisa ndine simba rekuti arambe akadaro kana kuti afamba. Empower yourself. Kuchidzira everything tawakapiwa naMwari. Chipo chinokuchidzirwa, imba inokuchidzirwa, upenyu hunokuchidzirwa, kushandira Mwari kunokuchidzirwa. Ndatuka ino zikete neramakasoisa mbamenyu rinenge rakastroke reZambia raraya imurungu ndimi ishe wenda runako runokuchidzirwa. Handina kutenda unobleacha. But kana ndiri kuti uri musikana chaenga angozoti kana ndira kurooreka ndine zvandinokuchidzira kuchidzirawo. Vamwe pacho tinonamatira mamhepo pasina mamhepo. Ari munhu akadzima kare.
Out of fire versus hellfire. Zoreva kuti pane timu mbiri dziri kurwisana. Pati ndinofarira yedu timu sama Kristu. Ndava yedu it's obvious tiriwe kuhina. Ndava pamuchinji kwatakatowana victory. Pati tinewa Kristu manje vanoda kuramba vachikuchidzirwa. Ndava ukasa kuchidzira madota anowanda obva wafreeze. Ndakamboparidza recently ndichitaura nyaya yerimwe game rakandinakidza. Wakamboiona? Yandaitaura pamusoro peJapan neBelgium. Kuti game iro rakandiitira zvakanaka. Richitanga kudai Japan yakabuenda pa half time iri 2-0. Tiri tesere va Kristu. Ndiri mweya mundibata zvakanaka. Belgium yakadi. Saka inise munhu anongosapota zvinowina. Ndakanda tambarara wasikana. Ndapa kasofa kangu manje ndiri kuti baya tiende Japan. Ya. Vachidzoka ku second half. Belgium 1, Japan 2. Belgium 2, Japan 2. 4 minutes into the extra time. Belgium kwat. Vaita 3-2. Chibata ari papi wapako kuti makambotungamira but kana moto ukaburuka ndokobva tekai. Chimbona iso tibarize naika. Rega ndiporofite manherano. Kune vamwe vanhu vakaenda pamberi pako. Kuenda pamberi havarambidzwe. Vatikana nyasha dzandinoketa. Ndinoteerera mu second half. Taurira ari parutivi pako kuti teerera. Amen satana apweka. Kuna vakristu wasisi sina tariro. Vangoti sedisi tingaita sekwa. Haiwa, isukala ngiri. Tingori momu ngirino. Ngirino mai sera. Hani kutsikane nezvandiri. Ndinotenda kuti Mwari ndimwari wamalefo. Vanondibvisa apa. Woniisa apa. Wonitora apa. Woniisa ngale. Kana Mwari ndinavo vari kurutivi rwangu. Tinotevera ndovabata ndovapfuura. Unozwa ndakafreeza. Ndichitarisa game rapera so. Ari kudaidzira bhora akati, you know the Japanese have been dismally beaten. They are disappointed. They started very well. But you know, I don't know where they went wrong. Nyaya ise kuti makatanga sei. Nyaya ndeye kuti waramba here uchibaka kusvikira wadanwa nababa. Omera maoko tiparidzi. Saka iwe rega kuluza hope iwe. Kuchiri ne second half. Unondiwa here? Ipapo manje pakatanga iyo inonzi chinyacho iyo Russia. Ndakanditori tumazita twangu. Tuana Neymar, tuana Ronaldo, chi. Pandakanyudzwa vamafesa. Ndangariro dzako dzinokunyudza. Asi ndangariro dzababa hadzifi dzakakurasisa. For I know the plans that I have for you. Plans not to disappoint you but to prosper you. Ndoka pato bila kama mpana kanonzi Mbappe. Rega ndiporofite pamusangano uno. Pane mamwe mazita akambotaurwa kurudzi rwenyu. Asi nyasha dzababa ngaziburuke. Rangu rimbotaurwawo. Ikaameni satana apweka. Iwe kungokokwa kumchato wevanhu. Kuita mbiri yekutamba pamchato wevanhu. Ita manherano ndiri kuzviramba. Ndinofanirwa kumba wakokawo. Wombotambawo pamchato wangu. Ita ameni satana apweka. Kutoita mbiri yekunzi ava vanotonga muchato chaizvo. Iwe usina kuchata. Ita ndau yakuzorivhesa.
ndoda kumborongerwawo wedzi mukomiti yombounganirawo ita ameni satani apoeka toda vakristu vane nharo vanoti graduation handingoionere panext toe ndoda kupfekawo gemenzi rangu dema rine heti mumusoro ndichinziwo ndichakutengera patapata ndichakutengera siripasi aiwaita ameni satani aso kumba kwenyu ndikungungana vari matani hauzokubvisirwa damage iwe pese pese damage vanofanirwa kumboungana vanhu vombonzi makandidzwana uchirorwa iwewe kuita mbiri yekunononga mazitye iwe kusvika nezvemukati ndezvevanhu vakafa nevakadhiridzwa ita manherano ndaramba ezvonoshora vanhu vanopfeka gogo uchini dzinoitisa safu nauye kuti hauna chekuipfeka na yakatiparidze kunenga kune Mwari hausati it's not over until it's over. Haikona kukundwa na japreza mani akaramba namo akati china meni sonungure hili yani ni namo Tiwane zero kuti namo ni sonungure ukweta ni sonungure mazisya ni sonungure kuroja ni sonungure idame ni satana pweka vana vauyi kuzonamata nekushaya chawakaitirwa naMwari wacho topariza here pose pauriziva kuti pane ari versus you vanhu havana basa nekuti hauna chinhu vanotokuvengera kusava nechinhu ikoko ndava kana ukasava nechinhu unotinetsa nekukumbira unonzwa munhu ati naini vanondivengere iniwo ndisina chinhu kusatova nechinhu kunovengesa kuvengwa uine zvinhu kuri nani haukumbire but ukavengwa usina unobva wati kuvengwa wati kukumbira yakatiparidzi versus saka ndiri kuudza umwe munhu ari ipapo kuti pane umwe munhu ari versus you kundiona ndichifamba kudai kune atori versus me but vanondiita sei vanondidini najesu vanondiitei vanhu vagara vanongovenga ndosaka kamwe kamufana kanoimba dhanzo kakaimba kakati kunyangwe ukagona zvakaita sei kunyangwe ukagona zvakaita sei vanomirira uchene wotaura vanomirira urove wotaura nati vanhu vagara vanongovenga ati kudenga kuna Mwari dai samwa dzavanhu samwa daizokuti kuti dai vaiendesa kumakuva vazhinji wenyu maamakuva ati takaridzirwa samwa tiri kungofamba takasvipirwa mate tiri kungofamba takanzi havadariki tikadarika takanzi havapinde tikapinda tikanzi vachafa tikararama tikanzi vane mapundu tikapora tikanzi vacha iwe unanokurwira ita ameni satani apoekana kutouya kuzonamata uku pane zvawakatiza zviri versus you ungadai uri kureiwe ini ndinavati
vatete vakafira pabhawa. Pabhawa chaipo vatete vangu vakafira pabhawa. Iwe uzvionere kuti dai vasiri mwana. Ndinofara kuti ndiri kuparidza kumusha kwangu kune vanhu vanonyatsondiziva. Kana muri muno hapana paunondiudza pokufarira. Ndava tisu wacho wakatanga anonzwa naBlue Moon one. Akakabhawa kekuenda pateka. Kachiti mba. Tichiti yondo sisare mwana. Mwana ukamuti spero baba. Baba. Ati kudenga kuna mwari. Ati anokuna zvakadaro. Rega kunzina vanhu, you are condemned. Your situation right now is not your conclusion. Do not condemn yourself. Kuna mwari anokuda. Ita ameni satana boycott. Life isu. Pati mwari vakandida so. Vakandizuwa nerudo. Kubva mupower life. Abatari pauti pakuti mwari wakaita hawo one wakati watendeuki. Pane mama yengana yari kuchema. Number 2 ita wakawa transfer. Kana kana ndine zvana nevarume wako iwe. Kati mwari wakadi. Saka ndiri kutoziva kuti ndine ari versus me. Mweya yechina iri kuti dzokati fai. Iri kuti dzokati hure. Iri kuti dzoka utori varume wani. Iri kuti dzokati jaive zvinonakidza zvedu. Iri kuti dzokati mwewawa. Saka ndikaziva kuti ndiri munhu ari kubvutiranwa. Ndinomira kurutivi rwandiri ndakasimba. Matonditaza mukavungoti watsvene vauya ka. Atinotanga tiri vatsvene. Saka tombotanga tiri marough rider. Zvakaoma kutambira munhu asingakuzivi kusvika ati mhoro iyi. Kutamba chaiko kudai. Kwedu ndokwaiwana shaka neno uri yogo mama inafuna yogo mama. Asi kudenga kuna mwari timboti yakaodai. Saka pandinonamata ndichiziva kuti ndina vatete vakafira pabhawa. Amene iwe ukanamatiro kako kuti hauone here kuti une zviri against you. Nhasi ndakatonyanya kubhipa ndiri kumusha. Vanhu vakazwa ndamufundisi vamwe vakaridza chikwere. Mama prison officers amunoti magadhijeri umwe akadonda negotsi. Ukasambosekwa havasi mwari. Zvikasashamisa havasi mwari. Zvikasavhundutsa havasi mwari. Unofanirwa kumbosekwa kuti vanhu vaone kuti ava ndimwari. Ita ameni satana boycott. Ndikatiseka henyu. Umwe musi wandakanga ndiri kuHarare ndaiparidza paine prison band. Saka wekubhendi waindiziva manje. Wakanzwa kuti the guest speaker. Zvakazoita nani kandakazowanikwa. Saka pakanzi maipira havana kuhwisisa. Wachitiona tichidarika pakari kwakudai wakati Yesu. Ndo zvinofanirwa kuita vanhu muupenyu hwako. Uchingobva parevival ino. Lord Yesu, zvavari kutosimba. Yesu, zvaatororwa. Yesu, zvaatobara. Yesu, zvaatova nemurume. Yesu, zvava kutofamba nemota. Ngavatomboti Yesu. Koma ndadarika nefesi yakasimba ndakaona vanogona kutongotaura nyovu. Saka ndakadarika nditi halo. Vamwe vakati maidei. Halo. Koma ndasimuka ndikati manherano. Ndiri kufara kuti ndiri kuparidza kune vanondiziva. Mwari
Jesu is the game changer. Anoti kana akasangana neurere Samaria anorichinja roita muvhangeri. Moti inouraya vaKristo anoichinja roita munyori mukuru nemuparidzi mukuru. Ngaasangane nevarudzi rwangu muzita raJesu. Amen. Ndakazoona vese vebhendi vakudai waimboridzaridza dzimwe dzisina musoroka. Ndakazoona vakutoridza dzechechi kunyange dzadzo vairidza yekumbungu samere samere ndobva ndazoenda kwavari ndikati Mwari ngaakuwanirei nyasha. Mune maziviro amaimbondiita bhate zvakapera. Yakakwana nguva yatakafara tose. Yakakwana ndakawanirwa nyasha. Koza vanhu vainyazonditarisa kudai. Nevo vanofanirwa kuzombokutarisa iwo. Ita ameni Satana peka. Ndobva vaita vhesasi pano. Eria navaprofita vaBhaari wainzwa here? Waibata zvakanaka? Wainzwa here? Chekutanga vana vaMwari hakuna munhu anoita zviwindi sezvaElijah achinyatsoziva kuti wandinotemba handivimbe naye. Saka ukaona munhu akuita zviwindi sezvemurume uyu aitemba naMwari waaifamba naye. Halo? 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 Unowimba naMwari wako here? Batari pati pako unowimba naniwe? Anawira here? Kana ndichivimba naJehovha ndinodedzera kuti varoyi ngavauye, vezvikwambo ngavauye, vanotaura ngavataure. Handikendenge kuti kune vanotaura. Uchibva pano chimboita ma-illustrations ekuratidza kuti una Mwari wapenyu. Halo? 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 Yakatiparidza. Moto waMwari kuti uburuke chekutanga unoda munhu ane trust in God. For a miracle, have faith in God. Anovimba navo kuti ava ndiMwari uye kana ndavadana vanozviratidza. Halo? Halo? Tobva mukomana ati right. Ataura zvokunzi uri mutambudzi. Akati mazi ina ndisi mutambudzi, ari kutorasika ndimi timu yangu, unganai. Ndobva vanhu vaita sei? Wapanzwa here apa? Right, chimbogarai pasi mose. Pane vaakutambura vari kaundiona kumashuro. Right. Ndobva vanhu vaita sei? Ndinavirei ndione kuzoenda kumba. Vanhu ndobva vaita sei? Right. Vaungana. Ndobva Eria ati ngatiitei chipiriso, aritari yaBhaari nearitari yaJehovha. Akati ini ndina Jehovha tiri vangani? Imi nemawandiro enyama eno nenhamba yenyu. Chiisai chipiriso chenyu handimazvinzwa zvichiverengwa. Ndobva zvanzi musaita zvimwe zvose, musanamatira moto, toda kuti moto uburuke kubva kudenga. Halo? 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 Anotemba naBaba. Anoita zvinhu zvake with confidence. Haanyumwiri kuti ko kana vakasandiitira, ko kana nevakazodai vanhu vanoti, ko kana zvikaramba vanhu vanoti. Kana ukanga watanga business rako, ritange uine confidence naMwari kuti rangu iri vanhu vanokwereta vanobhadhara, ndikarima ndinokohwa. Haunyatsotembi naMwari wako ndo problem, ndo dambudziko. Saka muchinda ndobva atemba naMwari wake, atemba naMwari wake, ndo ati right, chiitai zvamunoita imi kuti zviburutse chii. Imo muno mandiri muno mune vanhu vanobhiliva zvakasiyana siyana. Amen. Sumudzai face mainini mukadzikisa face ndogona kunhongai kuti imi ndimo ndiri kutaura. Ndokubva vaBhaari vatanga kuita basa ravo. Vachiita basa ravo ndobva vakatanga kukushidzira. Handitika vanoita zvemashavi vanoti ngaasungirwe mukondiwa, ngaasungirwe mukondiwa. Wakaona haasi kusungirika mapere. Ndobva vachinja design. Wachibva vaimba
ndine muimbi wedu wekuchiredzi anondiitira zvakanaka, anoti chero ukadana, chero ukadana, chero ukadana, unoti wanga kudavira here, wabva kunohura, wauya wotiimbira muchechi. Chero ukadana, unoti wanga kudavira here, wabva kunonyeya, wauya wotiritainda sesheni. Chero ukadana, unoti wanga kudavira here, chero ukadana, chero ukadana, chero ukadana, chero ukadana, chero ukadana, chero ukadana, unoti wanga kudavira here. Chinotadzisa Mwari kudavira kamwe kaunhu nakamwe kararamiro kanoita imwe hama yangu iri muno. Ita ameni Satana apo ekani. Hazvina basa kuti waimba mazwi acho haararamiki nekuti aimbwa nepfambi. Tumire imwe ya mutene apa achidanana nemurume womunhu uri mboko. Mwari havasi kuburuka pakati pedu nokuda kwekuti kune vanhu vari kuita mafirimu naMwari. Ita ameni Satana apo ekati. Vamwe mai vari kuchema nekutorerwa murume wako newe woti sanganai nesu petinonye pinda mumweya pinda. Unoda kutipinza mweya iwo urimo. Ita ameni Satana apo ekati. Kana Mwari vakadanwa navanhu vanorevesa vanoburuka. Inemerezi, inemerezi, inemerezi. Urika ndege kemakuwa, kadidia kepasondo, kadidia kemumusha, waramba nisavanora wangani, wapeza kuya wauya kunoti ndiri mutikonesi. Kana sitarenyura nadwa, hamutisiye takadaro. Kana sita, iwe kaiwa nitire mushi, ipa baba. Davida aitagariza church, Davida aitagariza. Mweya waiwa muna Sauro waibuda. Bati ya zvino vakomana vedu vanongotirizira kana chatinowa. Mwari havadi matsotsi, vanoburuka kana vadanwa nevanorevesa, vanoburuka kana vadanwa navatsvene. Ita ameni Satana apo ekati. Booster remunomu mufesi 3 unoziva zvose avo vakaroorwa kuningirira mainingirikini vakambororwa nemusoja ndobva vafirwa nemusoja uyaka ndobva wapope iye zvino izvi mupurisa wawanaye ndo iwe wapedza izvozvo wouya wotungamira vanhu. Mwari ngavakuitire zvakanaka. Moto watiri kuti ngauburuke uyu unoburuka kana wadanwa nevanhu vanorevesa uye vasiri matsotsi. Ombera tiparidzi. Ndosaka akaimba hake muchinda wekuchiredzi akati chero ukadana, chero ukadana, chero ukadana, unoti wanga kudavira here, chero ukadana. Wabva kunohura nemurume wemunhu chisikana iwe, watange kudana nizweyo Mwari, ndinapa mazei nemurume anondilora, chero ukadana. Yako wechitatu nevana vake ndive unochengeta, ndive unouza mukuru
vanohwa nemablue nebrongo. Isu tikati brother vari kushumira Mwari, izvo wakastika. Chero mukadana, chero mukadana, chero mukadana, unoti anga kudavira yo. Vatari vatimba kuti anodavira vanorevesa. For a miracle, have faith in God. Number 2, Elijah ndobva aitozviziva kuti uku kwavo uku hakuna chinhu. Ndobva avati tangai, ndobva vatanga, ndobva vazeya, vamwe vanozeyaka wakati ropa remwana rakayerera wakaona hakuna. Vakaita mashiripiti ose vakaona hakudini. 0-0 pazvibodzwa. Ndauya kuzokuudza hama yangu wakagara wakapaka zvakanaka kuti hakuna chiriko kunyika. Kana kune vamwe vari kufunga kupinda mubhawa, ndauya kuzokuudzai ndakambopinda. Ndauya kuzokuudza kuti hakuna chidini chiriko. Iwe ndiwe unotopera. Kumofamba ndichisvikawo kwamuri kuti munyatsondiona. Aiziva kuti hapana chiriko. Ndosaka akava nenharo dzokuti ndoda kuvaratidza kuti kuna Mwari. Muzita raJesu, amen. Andobva azoti masikati basi mukakati muri kutipedzera nguva. Koma ndikungozvisheka cheka. Ndaka Mwari wenyu kamwaita sei? Right. Muimbo bati vanabhari vanoshanya Jehovha wangu hana rwendo ndiri mukunda. Haleluya. Vanabhari vanovata Jehovha wangu hana hope. Vanabhari vanoshanya Jehovha wangu. Vanabhari vanovata hana hope. Ita ameni Satana apwekana. Ita ameni Satana apwekana. Kusvikira Yesu wabva wanoti hakuna. Vakati iye paambotiunganidza nezvemasara musika dofo haritende kuti ndafoira, rinotanga kublema vanhu. Medhemo waisozodai, medhemo waifevhaningi, takazodai. Kana wafoira tenda kuti ndafoira, uite macorrections akanaka, uunderline panoda kuunderlinewa. Ita ameni Satana apwekana. Ini 5 O levels ndakafera zvokutanga pavhengerai ndikabuda nemanganizo yameno 2 but ndakabuda nawo kai ndikatenda kuti ndadii ndikanyorera ndikazopasa ndine macertificates 3 kuti aite 5 O levels asi 5 handitarise kuti mangani pakanziwa ne5 ndinoti usatendera munhu kuti akudzosere kumashure, usatendera munhu kuti akuti wakambofoira. 5 ita ameni Satana apwekana.
5 ipo pano ndakatoenda kuAmerica ndava passport haibvunzi maolevo kwaiwe ndei usina kana passport yako passport inongoda chiso chako nechigunwe chako hauna kana pfungwa dzekuti ndichazomboendawo kunze ndatuka here inoda 5 levels passport kana kumbofunga ndichaenda kunze wajaira chikanga vaya chinyi meno manerano kuna mwari vanosimudza marombe wanofanirwa kusimudza iwe umboflya umboenda kunze umbokonekta nendege ita ameni kana uchitenderana na mweya mutsvene chero kana wachembera ita wakwasha wachandiendesa kumhiri vazukuru vachandiendesa kumhiri ndakatoenda kuAmerica ipo pana ne5 levels mparanzanza kana ndichitsvaga chirungu ndotanga ndaisa mate pachiguno kudai kutsvaga chirungu but chiripo kuti mwana uchida kuti mwana waMwari ubiruke iwewe wacho zvitembe iwe wacho chaiye zvitembe kuti ndiri mwana waBaba ndiri werudzi rweshumba yerudzi rwaJudha abata ini abata magetsi ita ameni satani apoekana ndakaenda ini kuAmerica zvonetsa kuti how are you chirungu chinonetsa ichocho ndakabatirwa bhegi kudai handifambika step yekumusha kwangu kwatanduka unofamba step yemunhu akuendawo kunhu stomachini chest out enda kufamba kwenda 4 itaamenisa kanapoekana manerano pane vanofanirwa kuchinzwa step vanofanirwa kubva pano vachiti mwoto wakaburuka handichisiri zvakare apa chirungu ndo chandakadzokorodza kando chainyanya kundinetsa ndobva ndakrema psalms pandaenda naye kuAmerica vhesi ndikanosvika ndati Jehovah is my shepherd. I want to thank the Lord because I'm talking to a lot of Zimbas who are here. Iwa unaoziwa ndataura chirungu kana uchida kuti mwoto waMwari uburuke iyewe wacho zvitembe kuti ndiri mwana waBaba ita ameni satani apoekana muprofita waMwari haana kutarisa nhamba akati ini naJehovha tiri tu takakwana haikona kuda kutarisa kuti ndina nani ndiri kurwirwa nanani ndina overseer here kurutivi rwangu ndina nani wakandibheka ita wanare gari serious tiri kuparidza pandatonotaura varungu wakatouya kuauchakoma kati vanhu pavaindiona ndiri marusape ndichigara pamuvhecha kabreakers mai vangu vachiendawo kubhawa vachiti kana vauya nechikomba isu tainorara muimba yamashanga muchibathroom vanhu vakati nothing good can come out of here but maonero vauye vandigashire kuairport vatete vainditi mwana wepambi ndo vaiva pamberi vachiti ndichakutengera patapata ita ameni satani apoekana
ndobva aona vakona ndobva iye chombo chaakatangisa chokutanga chokuti moto uburuke yaiwa prayer. Kana moto waMwari uchida kuburuka hauburuke pamunhu asinganamati, unoburuka pamunhu akanyura munamato. Ita ameni Satana hapo ekana ndobva anamata achipa reference kuti ndinokuzivai. Kana wakunamata tanga waudza Mwari zvavakambokugonera. Aiwa ita yaka ndosaka mumwe muimba akati ndokutendai Jesu munoshamisa, ndokutendai Jesu munoshamisa. Anotanga nekutenda Mwari ozotaura zvavanoita. Kana uchida kuti Mwari vaite nyasha manherano, tanga nekumbovaudza zvavakaita kare. Ita ameni Satana hapo ekare. Ndobva ati ndinokuzivai muri Mwari. Ndobva ati Mwari hanganyadzise. Mwari ngatimbombera maoko. Kuti une chautorivhesasi nacho izvozvo. Tiri kutoona kuti une chaurivhesasi nacho izvozvo. Wakabata mapepa ekupasa but urivhesasi the unemployment rate yeZimbabwe, but vanofamba ndibate zvakanaka mwana waMwari. Ndati nguva yekuroorwa kwaEsther yasvika. kwaMwari vakangu mweya yetsvina yakangokonzeresa kuti umwe mukadzi anonzi Vashiti aregere kungoteerera murume wake. Vana Esther ndokutodaidzira tapinda teerera. Ita ameni Satana hapo ekana. Imwe mai yakangopozera murume uya kunooneka ona machinda. Ikati I'm too busy to come there. Machinda akati akara ingaibaye. Ndobva yatobaya ndikanzika kutabwe vamwe. Vana Esther ndokutonzira moti kaipinda yoga vasisi. Ndokutonopinda ndokukwesha mama. Hello. Wapedza kukwesha manga zvikanzika parohwe modeli. Vamwe vasikana ndobva waenda pamberi. Kana ukachema ndinonzwa mwoyo wako kurwadziwa. Mambo wakaiginowa. Hazvisiri mumahipisi, hazvisiri mukuyelobhoni, hazvisiri mukuisa wivi, zviri munyasha dzababa.
kana moto wa Mwari waburuka haune inakashatiro kako feva ya Mwari inokuloketa zvakadaro ita ameni Satana akweka. Wana CCS ndo kupindao wakati shumba ya Juda ona mata shumba ya Juda uri mute shumba ya Juda wachimuona vakasimudza nzvimbo mamwe mavhezheni anoti vakamudana nezita manerano Mwari ngavakudanewo nezita Mwari vachikuona ngavakudane nezita Mwari vachikuona ngavakudane nezita ngavazviratidze kuti ndiMwari pamberi pavasingazivi Mwari. Ita ameni Satana abwekana. Ita ameni Satana abwekana. Ita ameni mweyechi na ishoto. Akatidira imvura. Ndava vanhu vanozoti masaramusi. Ndobva wadira hanzi, ndobva yanyorova, ndobva yawerera. Ndobva anamata. Kupira takambopira. Ngauburuke manerano. Tinoda kusvika patinonamata moto waMwari uburuke. Tava kana waburuka zvinhu hazvirambi zvakadaro. Chekutanga moto kana waburuka unopisa zvisakarurama. Pane zvinofanirwa kutsva pamusangano uno. Pane zvinofanirwa kutiza pamusangano uno. Pane zvinofanirwa kuenda pamusangano uno. Pane zvinofanirwa kutaramuka pamusangano uno. Ita ameni Satana abweka. Kana moto waburuka unokonzeresa kudziya. Pane vamwe vanhu vanga vari kutonhorwa namaproblems. Dzirwa manerano. Dzirwa manerano. Dzirwa manerano. Dzirwa manerano. Ita ameni Satana abweka. Moto
kana waburuka unokonzeresa chiedza. Muupenyu hwako mune dima ranga ririmo, asi moto waMwari ngauburuke. Tandiri kufamba ndiri rombe, tichiti handioni, ndakarumwa nevemakuhwa, handioni, ndakashungurudzwa nemurume, handioni, asi kana moto waburuka unounza chiedza, unounza light, ndofamba pakajeka, handichagumburwa zvekumhanya, handichawira mumakomba. Toda kunamata mweya wamoto waMwari uburuke kuti unze chiedza muupenyu hwako. Uri kufamba pose rungodhumira, ukadai wadhumira. A lot of people vari kurarama upenyu hwefeki. Mandiona here? Ndoda kuti mose munditarise. Mandiona? Vandiona vati ndauya ndakachena nhaika, vati vanhu vazhinji vari kurarama upenyu hwewiki. Ende kakarukwa maraini. Aiwa manerano ndinodedzera moto waMwari ngauburuke. Taneta nekurarama upenyu hwefeki. Vanhu vachiona vanoti zvakanaka, izvo ndapfeka chiheti tikati kwinya. Muzita raJesu, ameni. Takuda kunamata upenyu huri hwechokwadi. Taneta nekunyora pamastatus kuti it is well when it is not well. But I am blessed when I'm not blessed. But I'm highly favored when I'm not favored. But ndine mari, ini ndisina mari yacho. Aiwa, enough is enough. Mweya waMwari, moto waMwari ngauburuke. Ndirarame zvemari. Kana ndati ndine mari ndoibata. Kana ndati ndakasimba ndosimba. Ita ameni, Satana apweka. Moto waMwari ndokuburuka. Shoko raMwari rinoti ukanhanzva nemvura yose pakaoma, ngaumboburukewo pamusangano. Unhanzve zvose zvisakarurama, nezvinotitambudza nezvinotishungurudza. Kana waburuka moto ipawa. Unotipa simba rokufamba pamusoro pavaroi. Unotipa simba rokufamba pamusoro pavavengi. Unonipa simba rekuti auti kudhimoni richienda. Unonipa simba rokunamatira varwere vachipora. Unonipa simba rekudana murume akarovera Jona achidzoka. Ngauburuke manerano, umve simba. Muzita raJesu, amen. Right. Pane rwiyo rwakaimba mwana wangu rwandinoda. Runoti nhorondo ichawa nhorondo, kana ndasimudzwa naMwari kubva paurombe ichawa nhorondo. Handika halo uya undibheki iri paCD vana vaMwari. Saka ndiri kuitira kuti wemba $10 waya wamwe 5 mundionawo ndisati ndaenda. Patari parutivi pako kuti kana moto waMwari ukaburuka, ndatiita moto waMwari ukaburuka, ichawa nhorondo. Vanhu vasati tinombomuziva akadai, vati Mwari vamudaiso. Taimbomuziva akadai, ati Mwari vamudaiso. Ita ameni, Satana apwekana. Usadzima moto nemakuhwa. Usadzima moto nokuzvitarisira pasi. Usadzima moto nokutadza kuvimba vaunaye. Usadzima moto neruvengo. Usadzima moto nokusaregerera. Rega moto upfute kuti chiedza chivepo, udzirwe, uwe nesimba. Amen. Saka chisumukako kuti ichawa nhorondo. Patari pasi pako kuti ichawa nhorondo. Bate zvakanaka kuti ichawa nhorondo. Right. Saka imunoti kudi kana ndasimudzwa naMwari kubva paurombe ichawa nhorondo. Handitika ndoimba here vandindini. Nhorondo ichawa nhorondo, kana ndasimudzwa naMwari kubva paurombe ichawa nhorondo. Ichawa
ikarega kudzima moto wa Mwari ichava nhoroondo. Kana wakanditarisa kudai yanhoroondo, mirai makadaro. Saka ndoti urikuimbe uchirevesa kuti kana ndasumudzwa naMwari kubva pauroja ichava nhoroondo. Kana ndasumudzwa naMwari kubva pakutengesa musika ndamuchitakada ichava nhoroondo. Kana ndabva muchitakada ndamuhorosero ichava nhoroondo. Kana ndasimudzwa kubva muhofleya wokunzi musikana akurisa taakuchata ichava nhoroondo. Aripo here anoti hausadzima nokuti ichava nhoroondo. Wafana vose vari pano mayuthi chimboitiye right. Unofanirwa kubva pano uchiti gore rino vanoona moto, tiri kubvira kudarika moto. Gore rino vanoona moto, tiri kubvira kudarika moto. Tiri mwana wemoto nemhepo, kana zvakashaya kana zvakurira. Weyayatima, weyayatima, weyayatima inozoruruka. Moto rino vanoona. Ena uchiti gore rino vanoona moto. Ena uchiti gore rino vanoona moto. Hello. Kana mai moimbao moto unovhira ndouda maiwe. Rega uchiputa ndatosaita sei, rega uite sei. Kana wapedza izvozvo ichava nhoroondo. Yonzi once upon a time there lived a woman by the name Christine Madei Makurumidze. She was once a widow at the age of 21, and she was a street mother in Weymouth. But God, the grace relocated her. And then she became a prison officer. But you know what, the evil one took her for some time, and she went in the local bars and what. But God, chirungu chirikuramba ichochi. But watoziwa God. And later we heard that she's now a prison chaplain. From being a prison chaplain, she preached to Rufaro. From Rufaro she went to America. From America she went to Malaysia. From Malaysia she went to so many countries in Africa. Right now she's an international speaker. A lot of churches are calling her. A lot of institutions are calling her. A lot of people are calling her. Oh, you know what? We like this God. We favor this God. Let this God be exalted. Itame Satana weka. Munumane mumane norono yake. Munumane kwa katanga nako. That my condition is not my conclusion. Yes. Shashiri nasa is your conclusion. Maonerewa nasio maonera Mwari. Abavane murangariro wakanaka. Saka iwe chirega kudzima moto. Tigozongoti nhoroondo ichava nhoroondo ka. Kana ndasimudzwa naMwari kubva murombe ichava nhoroondo. Akandoda kuti timboimba tose naika. Ndoda kuti tiimbe tose naika. Ndoda kuti tiimbe tei. Anonzwa kuuya apa voita sei. Ndasimudzwa naMwari kubva murombe ichava
manyawa. Vanhu vose unonzwa chitodawo kuwa kumberi secheya yamufundisi. Saka tati usadzima. Zvoreva kuti moto uyu ngaubake nguva dzose. Mukuomerwa moto ngaudini. Mukurehwa moto ngaudini. Mukushayiwa moto ngaudini. Mukutarisirwa pasi moto ngaudini. Zvakaita vanhororo. Saka ari panzvimbo pako kuti usadzima. Ramba henyu makamira ipapo. Manhero ano ndinozwa kuti iyewe tiimbe rwiyo rwenyasha. Ungosvike paunombonamata kuti Mwari ndibatsirei. Ndine zvimwe zvandinoita zvisingazivikanwi navanhu. Zvinoita kuti ndidzime moto, ndidzime mweya mutsvene, ndidzime minana yenyu. Ndibatsirei nhasi unofanirwa kuita inonzi a personal call. Handiti tinoita outer call. Nhasi chimboti Holy Spirit audit my life. Wosvika paunonamata woga naika. Handitika sanganai nesu pandinonye. Sanganai nesu pandinonyengetera.
anoenda nesu. Vatikani ndi Jesu anoenda nesu. Anoenda nesu kwese kwatinoenda. Muzita la Jesu, haleluya. Tichava nhoroondo kana tikaenda naJesu. Nekuti ndiye anotibatsira. Anotibatsira muupenyu hwedu hwose. Paunoda kuti aburuke mudane, paunoda kuti afuridze mudane, paunoda kuti adzingirire mudane, paunoda kuti aite zvinhu mudane, ndiJesu anoenda nesu. Kana aenda nesu vana vaMwari, tichava nhoroondo. Mweya waMwari unoburuka, moto waMwari unoburuka. Kana waburuka wopisa chiedza, kana waburuka wopisa zvisakarurama, kana waburuka wondipa simba. May God give you the strength, the power, and the life in the mighty name of Jesus. Asiye wena mwana wa mai wangu, mwana wa baba wangu ari kumusoro kudenga, rega kudzima. Usadzima mweya mutsvene, usadzima kutaura kwaMwari. Rarama muutsvene, Mwari waburuke vazviratidza. Tichiomberera Jesu mavoko. Mangwana, enda unodana hama yako. Tichaita auta kopano mangwana. Zvinenge zvaramba kudzingiririka zvodzingirira. Muzita raJesu, amen. Saka mangwana tinenge timhanya nemusoro unoti bongozozo. Muzita raJesu, amen. Kuti kana moto waMwari waburuka unokonzeresa bongozozo. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Ngatisanganei mangwana asati akuenda. Ndiri kusiyira nguva vambondipawo. Vatari pautipawo ndikomureti pawa bhengi vanenge vari pano. Ndichakomureti pawa bhengi vanenge vari pano. Regai ndidzorere nguva kuna Baba. Muzita raJesu, amen. Amen. Wazvinzwa wose? Hausati wadii. Muzita raJesu, amen. Udaidza mumwe munhu uye naye mangwana. Panenge hakuna dhimoni rinosara riripo. Hakuna mweya wesvina kana chikwambo chichasara chiri pano. Kana bvuri kana mweya inoteera ropa. Because the power of God will be moving. Amen, amen. Just a reminder, kune vakaita mapledges avo takamirira mapledges